ma leaders makadi ndi baba wachinogure chinthu chandoda kuti ndikhumbirise ndechekuti icho ndinokumbira zvikuru ku vanhu ve opposition kuti kunyangwe takasiyana kunyangwe takapesana maonero nemafambiro nemaitiro kunyangwe tiine maprevious atiinawo maringe nemashungurudzirwo kana kuti mabatirwo kana kuti matongerwo ari kuitwa nyika. Chandinoda kutaura ndechekuti tikaparidzana wemusangano wedu, asi chinhu chandinoda ndikutaurire macomrade ndechekuti tisarasa bato redu, nokuti muzano mamuka mhirizhonga kana kuti muzano mazomuka vanhu vatsvene vaakubuda vachiuya vari vatsvene kana kuti vaakuda nyika vaakuda vanhu. Hatina kutanga kuziva hunhu hwezanu PF nhasi. Chekutanga ndoda kuti nditaurire kuma citizens ose, kuma opposition members ose, ngatitarisei pana leader wedu wachamisa. Ndichadzokera kumashure futi ndichitaura nhau yerevolution kuti yakanakirei. Ngatiteerei zviri kutaurwa na leader wedu, zviri kutaurwa nemutungamiriri wedu wachamisa. Vazhinji vanotaura vachiti opposition haina bato harina nebasa rese. Imini imaplans yekuda kuziva zviri kurongwa mumba mekwamainini, maplans yekuda kufoma nekuda kupinza nhubu muimba yekwamainini, maplans yekuda kuondomora zvinenge zvichifungwa nezviri kurongwa nemaleadership nemaleaders eopposition. Ikoko kunyarara kwakatoitwa ikoko nokutonhora kwakaitwa ikoko hakusi kunyarara kuri kogaba. Musaona vakanyarara maleaders ari kumusoroko, hakusi kunyarara kuri koga. Dai vachamisa vanga vakanyarara. Mukatarisa mamovement ari kuitwa neutungamiriri hweopposition nyika yese yeZimbabwe. Saka motaura kuti chamisa haasi kuzviziva, chamisa haasiri ari kuzvitungamirira. Mukaona mamovement ari kuitwa munyika dzese pasi rese eopposition, vachamisa havana kufa, vachamisa havana kuparara, asi chakakonzera kuti vanyarare zvinhu zvavakasangana nazvo, experience. Kwete kuti vakasangana nokushungurudzwa saka vakabva vamira, havana kumira. Experience yezvavakaona matactics anoshandiswa nezanu PF. Iwo watova nemamovement mahombe kudarika iwayo anoshandiswa nezanu PF, watova nematactics awo seutungamiriri hwemusangano. Saka mukanzwa panonzi opposition haina bato, imimi taihemeni hatina bato. Asi kana uri munhu anoda kurwira shanduko, uri munhu anoda kusunungura nyika, uri munhu weopposition, bato riri pana vachamisa, ungazikanwa mudzinza here baba wako vachikuramba kuti handikuziwe? Handiti mwana kuzikanwa unge baba wachipupura kuti mwana ndomuziva ndewanguyu? Ungagamuchirwa nedzinza here baba wako vasi vachikuramba? Saka isusu tina baba wedu tinowaziva. Ivo vezanu vana baba vavo, vanomuziva baba vavo kuzani ikoko. Saka isusu tina baba vedu, tinomuziva baba wedu. Pana baba ndo pane dzinza, saka pana baba ndo pane bato, pana leader. Saka bato redu isusu ndichamisa. Zvokuti rinonzi chimuti, rinonzi chinyi, rinonzi chinyi, aiwa izvo hazvine nezanu PF izvozvo. Ndava imi zvamune bato rezanu PF, richiriro here bato racho chaicho rakaumbwa richibva muhondo. Zapu yakabuda. Chisimba chete chokusada kusunungura kana kufudzunura chokuramba vachingoti zanu PF. It's a ZANU-LA forces iya. Zapu yakabuda yakaitwa unit government 1970 chakuti 1987 yakabuda ZANU PF. Hapasina kubatana, hapasina kuwirana, hapasina kufamba pamwe chete, hapasina kudya pamwe chete, hapasina kuronga pamwe chete. Zapu iri kumatebelelendo. Mune vanhu vakawanda vakabuda muzanla ZANU PF. G40 yakabuda, ndio vanakaswera. Yasara iya ZANU-LA forces, ZANU-LA yacho futi haisisiri ZANU-LA forces futi, ya Lacoste yamunangagwa nechikwata chake chematsotsi. Saka nyaya iripo ndeyekuti ida kutaura mhuri yeZimbabwe kuti musati kana tikabatana murevolution mosuduka muchibva mabiwa, kubva matobuda nokutama dzimba dzenyu nokutama kubato kwenyu. Paground pari kuitwa basa
Wana honorable vari kuita basa, vana natete, vanani vese tasazvikona nana Maitome, tasazvikona na honorable Shitimba nana Fadzai Mahere, vana na honorable Stalosiziva, vana na Amos Chiba nevamwe vakasiyana kutungamiriri. Tarisisai kana musingaone chete mune musingaone zviri kuitika. Tarisai mafambiro ari kuitwa munyika. Ndizvo zvinokutadza kuti pane mamovement iwayo ari kutadza kuti vachamisa havana kunyarara, vachamisa havana kupusa. Musafunga kuti mukaona munhu akanyarara muti akapusa maningi. Vachamisa ndo munhu ari kuziva zvaari kuita. Munhu wese ngaamire naChamisa, munhu wese ngaamire ngaaende shure kwaChamisa. Zvekuti Chamisa ana bato hazvine basa rezvebato. Inga bato rakanga riripo panguva yemaelection, asi vanhu vakatuma mbavha dzavo kadzikapinda dzikashandisa bato racho. Harina kushandiswa nematsotsi ezano. Vakanga vakanyudzwa vakatumwa imomo. Fesi yaChamisa haina kutorwa here vakaishandisa zvenaro. Ma-MPs saka Chamisa uri kuziva zvauri kuita. Imimi munofungidzwa kuti achatumidza bato panguva yamuri kuda imimi muchifoswa nevanhu vezanu. Hazvingadaro bakwete. Munofungidzwa kuti acharonga utungamiriri panguva yamuri kuda imimi. Ani makazviona panguva yavachimanikidza chaizvo vanhu vezanu PF. Chamisa ngaiti Congress, Chamisa ngaiti zvinoitwa nerimwe bato here izvozvo, kana kuti zvinoitwa nemhando yebato iroro here, kana kuti nezanu PF here, kuti opposition ngaironge mani Congress, kana kuti ngaipe zvigaro vanhu. Chamisa paakasiya kuti ndasiya ndaita quit ndasiya kushanda nembavha idzi, haana kusiya bato, akasiya kushanda nembavha. Bato ranga rakombwa nembavha. Pati musangano Chamisa arimo, nanhasi Chamisa aripo. Pati makavanzwa kuti da kutora mota vana Mutsvangwa, akapuwa mota nengi, akapuwa mota nemasapota enengi ezanu PF here. Akapuwa mota nenyika here, mari yenyika makamunyima. Ndo pano kutadzai kuti zanu PF yakanga yaita problem, saka pari zvinezvi vari kushaiwa kuti Chamisa uyu uri kumbozvifambisa sei nemaleaders ainawo. Vari kumbozvifambisa sei kuvanhu ava? Vari kurongei, vari kufungei? Andini muri kupaona mai. Saka zanu PF iri kuzviziva kuti 2030 yairi kuita iyi haisi kudzingidzana naana Chiwenga kwete. Vari kudzingidzana naChamisa nemitemo yepasi rese yakanzi zanu Zimbabwe igadzirise, yakanzi igadzirise neSADC neEuropean Union neSADC neAfrican Union. Saka iri kuziva kuti pane zvoda kuitika. Saka vari kutya kuti mukomana uyu akangodzimara paitwa zvinoitwa mamovement anoitwa chete munyika, mukomana uyu anotora chimuti, anotorera chimuti. Saka vari kuzama kuda kuita mashiripiti okuhwandira opposition vachironga zvavo zvavari kuronga, but nyaya iripo ndeyekuda kutiza Chamisa because vari kutya kuti bato raparara. Saka vari kutya kuti nyika iri kuvhotera Chamisa, nyika inoda Chamisa. Nanhasi hapana munhu ari kuda Chiwenga Mnangagwa, hapana munhu ari kuda zanu PF. Ani mazviona? Hapana vanhu vari kuda. Saka muri kuona kuti kana mitemo yaya iri kuita even ona 2030 waiwai kuti idzoke kuvanhu kunotaura kuita referendum, inoziva kuti vanhu vanoramba kuti itaure nyaya yezvimwe zvinhu zvairi kuita. Saka zanu PF yakungoita zano ndega iko zvinezvi, kungotikira inongofamba munhengo dzedistrict dzeprovince dzayo kwete vanhu nyika yese ba, inongofamba muzvikwata zvayo zvairi kupa mota zviya zviya, vakangobvuma chete zvonzi nyika yapfuma. Nyaya iripo, vari kuziva kuti vaChamisa vane pavakamira, vane pavakabata, vane chitenderano chavakapuwa kuti vaite neWorld Bank neAfrican Union neWorld Bank neIMF kune zvemari. Vane chibvumirano chavakanzi vaite muSADC kune zvesecurity nezvenyika. Vane chibvumirano chavakanzi vaite neEuropean Union neAmerica. Vane chibvumirano chavakanzi vaite neAfrican Union neSADC maringe nekufamba kwakaita maelection 2023. Saka vari kuzviziva kuti hondo yavari kufamba nayo ine nharo. Vari kuzviziva. Maona manje. Vari kuzviziva. Saka hatiteedzeri unhu hwavo. Saka chada kutaura ndechekuti icho vari kuzama kuuya in underground, voda kuzama. Munoziva mazuva ayo vakanga vachifurira vanhu vachiti Chamisa akatengwa akapuwa mari, kuda kusvibisa vanhu kuti vati Chamisa akadhakwa. Saka isusu takudzokera kuzanu PF vakadzima paya vakati Chamisa imbwende. Ivo vari ndivo vakakonzeresa kuti vakavhiringidza Chamisa, vakabira maelection ekudini, vodzoka futi paground voti muri kuzviona sei Chamisa imbwende aifanira kurwira maelection. Ivo vanga vakamuteya vachida kumudhonzera mumajeri, vachida kumudhonzera mumatare kuti aende kumatare iye, vachiziva kuti zvakadhakwa 2018 vakamurovera mumatare. Ani mazvona. Saka zanu inogona kukubaya nebanga yopedza yoenda komira pamusoro pegomo yodaidzira kuti vabayana nebanga. Ndo zvainoita. Saka vakazama kuthreatena president, vakathreatena vaChamisa, vakazama kuthreatena vatungamiriri vemusangano vachivaisa majeri
vana baba Timba Besa, vana Namos Chibaya, vana Stalosizi, hakuna nyakuti maleaders yese hapana asina kupinda mujeri, hapana asina kusungwa nemapurisa, hapana asina kuenda ku police station. Vachamisa pakarwa pakasungwa vasikala, vachamisa vairambidzwa kuenda kunoona vasikala vese vatungamiri vese vazhinji vaisungwa vachamisa vairambidzwa. Nanhasi vakasara nomusoro vachamisa pamapepa. Iko zvino musoro vachamisa uri pinasi uno wake chaiwo, chamisa akaenda nomusoro wake, chamisa akaenda nembudzi dzake, vakasara nedanga nepikicha yemusoro vachamisa pabepa nenhingiriki nechizita chemusangano chabvarwa nana Shabangu nana Ngonzora nana Komichi nana mkwasha wa Jacob Zuma nenhingiriki Wilson Ncube nana chabvaruka chizita chacho chabvarwa. Saka maida kuti chibvaruke chamisa achirimo kuti chamisa anza aparara. Chamisa kanga achionera kare chinichi chakufamba nemarombe, chakufamba nematsotsi nemapenzi, chakungobvutidzanwa chazokuti chache chibato chache mapikudo. Chamisa vakasara nevanhu ivo vari kungobvumburudzana vachirwira mari, vachiita sei, vachipanana mari, vachipiwa mari neshamwari dzavo nezana. Chamisa vakasara nevanhu zvokuti danga riripi haiwa ndizvo hamune yatinei nazvo izvozvo. Chamisa vakaenda nevanhu. Saka chokwadi chiripo ndautaura macitizens kuti isusu ngatiregei kufurirwa nevakomana vezanu PF vari paground, ngatiregei kufurirwa mukati menyika. Vamwe vakati Chiwenga ndiye president chaiye, Chiwenga ndiye akutotonga nyika inei. Vamwe vakati munenge gwavo, vamwe vakati chichi, vamwe vakadini. Zvinova zvinhu zvokuti Chamisa hatingagoni kumuti ndiye anofanira kupinda president, but tinotaura nenyaya yekuti akawina maelection akabirirwa. But still now tiri kuti isusu Chamisa vachona even nhasi uno ngatiendeka kumareforms, ngatiende kumaelection. Hatisina kumanikidzira kuita zvokubvuta chigaro isu zvamunoita imimi. Makutotaura kudhara kuti Chiwenga apinda, Chiwenga atopinda, Chiwenga ndiye president. Unoiswa nevanhu, vanhu vacho manzwa here kuti vanhu vari kuti kudii? Zviri kupesana nerevolution. Saka ndoda kudzoka paground rekuti isusu tikawarairwa tinosapota kwamaiguru, tinosapota ZANU PF muchiwande, tichipuwa, tichithreatena, tichipuwa, tichidzidziswa kuti Chamisa akashata, Chamisa akaipa, vachitishandisa vachida kuti tiwasapoti, tiwakurudzire, vachida kuwana sapoti yekuti vaite sei, vakwire mugomo. Kana vapa pamusoro pegomo otanga kuti tsika zvipande. Saka ngatisapotei kwamaiguru nenyaya yekuti tidzimure hondo yamuka mukati menyika tiri pamwe chete. But tinoti kupata zvokukanga maimba yedu, kukanga mapresident wedu, leader wedu. Ngatikambeneiwo tichitaura zvapresident wedu, tiri kumasero, kumabranch, kumadistrict, tiri kumaruzevha, tiri kumataundi, tiri papatiri. Ngatitaureiwo nhau yemusangano pari zvino izvi. Situation iripo tichitarisa zviri kuitwa neutungamiriri mukati menyika nekunze kwenyika kuti havasi kugara pasi. Isusuwo futi ngatiregekisa magaro pasi maZimbabwenzi. Unoziva unogona kuiginwa uri muSouth Africa. Inokwana nguva yekuti unotandaniswa uchidzingwa muno. But uchiginwa nyaya yati kutaura uri muBotswana, uri muMozambique, uri kuAmerica, uri Britain. Kana uchirarama nyika isiri yako wagara uri mutorwa, uri muranda. Chasvika nguva yekuti kana kuenda vazhinji vamwe vanotora mapiritsi eTB, vamwe vanotora mapiritsi easima, vamwe munotora mapiritsi eAIDS. Muchapera kufa kuita honye munyika dzamuri idzodzo idzo, marambidzo kuenda kunorapwa. Tiri kuti ngatibatsikurumidzwa kugadzira nyika nokukasika tidzokere munyika medu. Mabasa achashayikwa, muchapedzisira mungu mazara maambavha mese, mumakudzingwa munyika mahure mese, makutukwa nokushoropodzwa mese, mushungurudzwa maambavha mese, mahure. Iko zvinezvi nawo mai manje anotaura kuno, vamwe vakatopedza mapiritsi eAIDS, vamwe vakatopedza mapiritsi eHIV, eTB, vamwe vakapedza mapiritsi eshuga, vamwe ekenza, vamwe asima, vamwe eshuga, vamwe echine zvirwere zvakasiyana siyana. Kuti muchienda kunotora iko zvinezvi muSouth Africa, muri kusvika ikoko muchigarirwa ndidhodora. Botswana kupi kwese muri kugarirwa. But kana tichitaura nyaya yekuti isusu ngatibatanei tirwise pamwe chete, tijoine revolution iyoyi, tibvise mbavha idzi, then mapato ese ochiwa nepower rokuita zvaari kuronga nekufunga manje. Saka revolution iri kutungamirwa navageza haina kushata. Isusu ngatisapotei sete semacitizens. Revolution inyangwe ina vachiwenga vacho havasati vabudikira pachena kuti ndivo varimo here murevolution, but tikuziva kuti varimo, but munhu ari kubudikira ndavageza. Saka revolution kana ine vanhu vatungamiri vakaita sana vana Chiwenga naNageza, ngatiregei kuwenga hedu kuti ndevezanu kana kuti vangu vari maleaders yani kana utsinye hwavo, kurangarira utsinye hwavo nemashoko avo. Isu chatiri chekuti zvipishimane uya abve uidhamani. Saka isusu ngatisapotei revolution, ngatisapotei takabatana. Avo zvireve kuti kana tadaro tatengesa musangano, kana tatiza president, kana tapandukira president, musashetsa mashoko kana kuti vana baba chino kureva varakashi. Hazvisiri zvoba. Kana uri senior politics unonyatsonzisa ndiri kuti kudii. Kana uri senior politics, kana uri vana paparikai unongopaparika uchitaura kuti mavarakashi.
vari kuzanu vachitifuta wakada kutedzera zvekutaurwa kuopposition wauzani wati marakashi se vatera zvekutaurwa zanu opposition. Isusu hatina kuti tikutungamirwa naChiwenga isu kana kuti tikutungamirwa kuita president kana kuti tikutungamirwa naMnangagwa no kana kuti tiri kujoina ZANU PF no. Nyaya iripo ndeyekuti revolution iri kuda iwewe opposition neni ZANU PF tese, iwewe ZANU PF neni opposition tese, ani wapanzvisa. Saka vanhu vese ngavajoine, vanhu vangatoti hamanzwa vati neni ZANU PF. Saka muZANU PF kababa chinokurei ndiri kutaura as example kuti iwewe muZANU PF neni muopposition, iwewe muopposition neni muZANU, tese ngatijoinei tisapote chiprogram ichi cherevolution ichi. Nyaya iripo ndeyekuti tidzivise 2030, tidzivise 20 asi tichita chiprogram icho chichi ngatitererei zvikomandi iri kutaurwa kumusangano, ngatitererei komandi iri kutaurwa napresident, komandi iri kuitwa nevatungamiriri. Kana tiri kumabato kwedu tiite zviri kuitwa background, nokuti iri game riripo iri manje iri kubva kwaana Mnangagwa pane kuhandirana, pane feja apa. Timu rana Chiwenga ruda kutobvutawo masimba kutotongawo, opposition iruda kutotongawo panzvimbo yayo yakabirwa maelection. Saka muzvizive kuti mapato mairiwa yaZANU PF inoita sokunge ida kudzingana but iri ndiyo futi kudzoka mupower. Saka opposition ndi mukana wayo kuti idzikinure maelection ayo akabiwa nekudzikinura nyika. Saka ngatirege kukanga mabato redu, asi parevolution apa tikati tairuzha tese nemheremhere kumamisha kumaruzevha kupi. Hazvire kuti kana wasapota revolution watengwa neZANU kana kuti wasapota Mnangagwa kana Chiwenga no. Revolution ngaimire yakamira yakazvimirira, ngatirwisei mbavha idzi zvokuti yakaiswa nani mbavha idzi akadzorwa nani Mnangagwa zvinhu zvakaitika. Ngatimirei maprevious katiri parevolution. Tinoziva kuti chimurenga chichatanga pachangomuvha Mnangagwa kana kuti pachatanga hondo yokuti vanhu vakubvisana ivava. Isusu kuopposition tobva tateera makomandi anenge achiitwa kuopposition. Ndatenda mazvita, ndiri baba wachinogure.